Yamakateerera kudai so panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi mukandoona ndaya kudai so pane zvizhinji zvinenge zvichiitika zvichitora nzvimbo zvokuti tinoda kuti tidzifambire nyaya dzacho, ende munozviziva kuti inini handina mangwana, tinodzifambirawo chaizvo nyaya dzacho idzodzo, handiti kuti tionesane zvinhu zvinenge zviripo paground zviri kupisa zviri kuitika. Taita problem yekutungamirirwa nevanhu vane nharo, vanhu vanongoda kungoti vakangoenda pamberi iye zvaari kufunga anofunga kuti zvakanakira munhu wese. Inova iyo the biggest mistake yandiri kuona iri kuitwa nemunhu akaita saComrade Ziyambi. Nharo dzega dzungu chete zviya zvekuti munhu chinozikanwa ukazotarisa kuti chii hapana. Iye ari kutungamira nyaya dzake dze2030 ataura zvekuti zvikutoda kutomisa election, hanzi zvinobatsira kuti party izodidi kwati zvaari kutaura. Isusu semaZimbabweans hatina chekuita neparty yavo. These people they are making a huge mistake yekufunga kuti munhu wese ari muZimbabwe it's ZANU-PF. That is very wrong. Vanhu vari kutosapota ZANU-PF vashoma pane vanhu vari muZimbabwe, pane macitizens varogara muZimbabwe macho. Avanoti mastructures nemasero avo vanhu vekumasowe nevamwewo vakangoitawo madie hard vachitaimirawo kuba. Fanika kuenda muHarare hamuna vanhu veZANU-PF. muHarare ZANU-PF unoona vanenge vakangobatawo tumarengi nevaya vanenge vachitozvita vari kutengesa mastands nevari kungotora tumadhiri vanongobatikira pese pari kungotorwa zvinhu zvechisimba. Ndo pega bonoona vanhu veZANU-PF kureva kuti vamwe vanhu vese havasi kuzvida zvemisangano izvozvo. So Comrade Ziyambi panapa vane zvakawanda zvavari kutaura, ende inini pandaona nyaya idzodzi ndati regedzai titese titange kufambira nyaya dzacho kuti tione kuti zvinopera sei, because inisusu hatingasiyana musoro bhangu achingotaura zvinhu zvokuti vanongotaura zvinhu zvavanoda panapa, right? Comrade Ziyambi explained that the proposal adopted as resolution number 1 at the party's recent National People's Conference seeks to reduce political disruptions and allow sustained focus on development. The proposed term is about safeguarding stability and continuing in our national development agenda as a party and as a country. We have learned that perpetual election mode diverts energy resources and focus away from service delivery and long-term planning. This measure is therefore meant to stabilize the nation, create policy certainty, and allow government at all levels to fully concentrate on implementing programs that improve the lives of our people. When we are constantly campaigning, development slows down, but when these stability projects are completed on time and the developmental trajectory we have set under Vision 2030 can be sustained without unnecessary disruptions, he said. The task before us as party members is to remain united and focused on development. Unity is foundation upon which progress is built, and divisions only weaken our collective strength. I urge all cadres to be ambassadors of peace, discipline, and the party's development agenda in our communities, workplaces, and public spaces. Let us speak with one voice, defend the gains we have made, and demonstrate through our actions that we are committed to transforming livelihoods and uplifting our province. When we are united and developmental oriented, the people will continue to trust and support us. From our political target of 17,000, we are now 14,724 verified cells, translating to 745,600 members. We are continuing with our cell verification, and most interestingly, we are excited that we are digitalizing the cells so that we put an end to manipulation. The rise in numbers proves that our party is growing and attracting new members because of various developments ushered in by President Mnangagwa. ZANU-PF Mashonaland West Provincial Commissar John Joachim Yotam said key achievements including a 96.8% increase in maize production with over 587,700 metric tons harvested, delivered to 106 million kilograms. Tobacco wheat output exceed 190,000 metric tons. Significant growth in soya beans and
progress under the Pfumvudza in Twasa program with over 2.18 million plots prepared. Mining remained a major growth pillar, producing 3.770 kilograms of gold, 159,290,000 tons of chrome, and 7,713 kilograms of pigments, alongside the commissioning of the Zimples smelter, a 35 megawatts power plant in Chegutu, and the capitalization of over 1,500 artisanal miners. Infrastructure development saw over 1,132 kilograms of roads maintained, kilometers of road maintained, and 39.5 kilometers restructured, while manufacturing capacity utilization averaged 45%, support new investment, she said. Meanwhile, the PCC commended President Mnangagwa following appointment of Sanyat legislator and ZANU-PF Central Committee member Honorable Polite Kampumura as Minister of Mines and Mining Developments. So inini nyaya dzese dzavari kuzotaura dzizokuda kuzoda kuva chibhilivhisana oni handizivi because pandiri kutotaura izvo ndiri kuziva kuti kune mumwe munhu atorara nenzara akatonditarisa izvezvo ari kutoziva kuti yakomana nzara iri kutikwadza madhara they must do something. Handiti handikwanise kuzodairira propaganda dzavo dzavanenge vachitaura tikazodai so tikazoachivha chakadai so machizviachivha kupi gold racho rinzi tikazodai so zvikazodai riri kubenefita ani. Do you guys still remember pachitaurwa nyaya yekunzi zoni currency yedu iri gold backed currency inotadza kutenga petrol negold chinodhura chii? Gold backed currency inotadza kutora passport negold chinodhura chii? So there is no need yekuti vanhu tiswere takaisa Mnangagwa muofisi kusvika 2030 zvinobenefita vanhu veZANU-PF kwete vanhu veZimbabwe. Icho ndo chokwadi. And to be very honest, to avoid madrama asina nebasa rese ndo zvinokwanisa kushanda zvatinokwanisa kungobatsirana nevanhu ivava kuti ayo zviri easy ka imimi keep yo Mnangagwa in your ZANU-PF but musaende kunoda kuamenda constitution because you can do whatever you want. My resolution 1 is good for your party, not for everyone in Zimbabwe. Zvinhu zvekumusha kwenyu zvemumba menyu kwete zvinhu zvemuZimbabwe. People are struggling. Iwo aisisiri secret zvokuti vanhu vari kugara kudingirikini vari kugara kunze kwenyika vachizodai so hazvichatombokuvhundutseika but zvakutokunakidzai because mukutona iri backup plan makutanga kuti aiwa 2030 ngaangopinda angodai so ende mukuzoti hapana anokwanisa kana kuchallenge achitaura kuti zoni no enough of these people, they can't even demonstrate kusumuka kuti that we don't want this 2030 nonsense. Why? Because makagarira nemapurisa munonzi unsanctioned gathering, unlawful gathering. Polisi yacho inotoramba kusaina magatherings yacho, inoramba inokanzura zvemapepesi. Unonzwa vakaona kuti paita gathering yehombe atanga kuti aiso hatina power rekusanctiona gathering. Vobva wati makangoenda pinda road macho bva waya kuti maitirei isiri nigirikini. Saka zvinosanctionwa kupi because magatherings zvacho zvinosainwa kupi? Because nyaya yakunetsa ndeyekuti muri kunyebera vanhu kuti vanhu vari kuda, vanhu vari kutota kuti mudhara ngaapinde kusvika 2030, mudhara upi anodiwa kusvika 2030. Zimbabwe yandozeni nevanhu varimo havasi kunakirwa nemudhara ndo chokwadi chisingaputse ukama but kuti vanhu vapinde vazviratidze murodhi pari kunetsa paona kuti ana Ziyambi afanira kurepresenta Zimbabwe yese and that guy is supposed to be fired by now. Dai tiri munyika inoshanda, nyika ine musoro, Ziyambi angadai akadzingwa basa because akatoratidza kusagona basa rake paakatanga kuzobuda aona kuti mudhara Geza akubuda achitaura kuti zvaaitaura zvezve kwautanga kuti Geza une mhosva wakapara kamakore adarikayo ndakanzwa kuti hanzi wakauraya munhu kaiwo saka toda kuzoona kuti nyaya yako inhingina sei ndikati imimika vanhu vakadai vobvunza vakora kugara vari muofisi. Saka tine vakawanda macriminals vari muZANU-PF vari kuita zvavari kuita umonde but pasina anonongedzera. Aiwa but tichiti something must be done by tisiri kutonyeba. In fact vanhu ngavamiswe ndo zvandiri kutaurawo inini kuti aiwa tingakwanise izvo we can't afford that. Hatitombo afford kuti tinge tine ngirikini inoita vanhu zvinhu zvakadhakwa kudaro. Tota tine vanhu vari kunzi ndo vari kutungamirira Minister of Justice anoita wori wakadaro corruption bacha waitadza nei kubata munhu pesa ndo pendakangotanga kutarisa. Saka zvese zvako zvitaura Ziyambi vachididi vachitaura kuti party yavo ikazodai zvika hatisi kuzviona kana zvakaitirwa kupi. Imhosva ere kuti hatisi kuona? Ndo nyaya yete tichingotaura kuti isusu hatikuvhiringidzika maybe isusu takanyawo meno zvatiri zvedu but hazviko zvinhu zvese zvikuitika izvi.